Mastermind. We give them class horse, passion about impactism twins attack and fire out of my break science and master. And your mastermind, fight them high go flame. Master atibika maresidenti nekuti iwe ndiwe youth president. Atibika vanosenga kamatenti vaudze kuti takauya futika kubeni. Mukuru wesaundi anorema semapaundi auya pataundi ngoma iri paundi. Mati mukuru omatete kuru mukuru wesaundi. Mukuru wesaundi anorema semapaundi Pinde mkuru izo mkuru mapanzi akuchemerera saundi. Kana uda kushanda uya ku globetrotter pamaposta futi aamboshota manje takufamba kane mota ameno sawoka vanongorota. Ketoto ketora kudedzera mkuru wesaundi apana kana tauti again boy boy vanopedza anopesa unge kaita anokanda maspaiki totamba akafaita. Saundi anorema semapaundi auya pataundi ngoma iri paundi. Mati mukuru omatete kuru mukuru wesaundi. Mukuru wesaundi anorema semapaundi Pinde mkuru izo mkuru mapanzi akuchemerera saundi. Master atibika maresidenti nekuti iwe ndiwe youth president. Atibika vanosenga kamatenti vaudze kuti takauya futika kubeni. Tapinda kana vom matume nangu tuma ngoma kunaka unge jump. Tapinda kana tosa maswana masolo mastermind